Music entertainment. Pamusoro isekuru Tasvu. Zvakanaka vazukuru. Apa tsopanorero. Ya vazukuru iko zvino zuva ranhasi. Dai maona zvinango. Izuva rekuti maifanirwa kunge maona zvimwe zvisati zvakaoneka. Zvinapa munyendo damangiwa zana. Zvino makoniwa kuona zvisati zvakaoneka nekuda kwekuti makumbo atateguru akasungwa zuro. Stova. Manzwisisa vazukuru. Dai nhasi maona kucharuka kwatateguru kwamusati maona. Asi makoniwa kuzviona nekuti makumbo yavo yakasungwa. Kutanga zuva ranezuro tateguru hatina. Ndafuna kucharuka kutakurapuka. Asi dai tateguru anga wasina kusungwa makumbo. Vaifanirwa kutamba nhasi zvakunomira mumakore umu muchivaona vari apa denga apo imuri pasi. Maifuna kuona zvintu zvakare ndakumbuka kare kana mtima. Chinyakare chasekuru vachiri kurarama panyika nhasi maifanirwa kuchiona nhasi. Airapuka manje. Kare kavo sekuru vaitamba zvekuti vaimira mumhepo vachitamba vari mumhepo. Apa nanobwera kuti nguve dzimangiwe ate tizakumana masiku atera kutsogoro. Nekudaro nhasi tateguru muri kusangana navo kuti muonekane navo. Machira asungwe arongedzwe mubetero ravo kusvikirira mwedzi wedu uno wambudzi wadarika takuchitenderwa kuti chikaranga chiitwe ndokuti betero rasekuru risunungurwe vazukuru muchitanga zvekare kupinda mumatare kubatsirwa nasekuru. Masiku atizakumana ate kuma dzasezi ate kana dzakinzi. Saka iko zvino tinotarisira kuti matare asekuru achavharwa nekuda kwemwedzi wambudzi watapinda usingaitwi chikaranga. Madheti atichakupai atinotarisira kuti tateguru vachange vasununguka vakukwanisa kuita matare tichatarisira kubva musi wa14 kusvika musi wa15 November. Kani inenge yayamba ate anangwa kunyera pamutomato. Matare anenge atangwa zvichibvira vaye vane ushereketwa hwavo aiwa vanotanga kusuruvara nokusekuru vanenge vakuparadza. Anangwa pakufasa kuti zvafungirwa zvachita bwino. Nekuti iko zvino zvindaona vamwe vane ushereketwa vari kutofara mumwoyo apo. Kuti aiwa matare payavhurwa apa taakupembera. Zvino zvanzi nasekuru kuvhara kwataita kuno kuimbopemberai zvenyu ndinenge ndichikufudzai ndichikuonai kuti nhingi nanhingi ari kufarisa neuroyi hwake takangovhura tiri kubva taupedza uroyiwo. Zvino ukaita maswere wanga adobwera pano kufika kumwe kupata kufira ari kumeneko. Asi wakafarisa kana wakaubva nepano vazukuru vangu kana wakangopinda pagedhi apo une uroyi hwako kumba uko. Uchienda kumba uchinoti haiko zvino ndakubata uroyi hwangu noti sekuru Tasvu havana zvavachandita vhara matare. Ukasvika kumba iko uchibata ushereketwa wako unofa. Mungovhara. Muri kuzwa mashoka sekura. Nawe kureperewa na tembo kuti ate tembo zandareva kuti pachita kutari ai pafupa. Musanzwe kureberwa moyo yenyu kuti sekuru zvavavhara kuzoona musi wa14 wakwana kwareba. Zvanzi kwete musasuruvare pedyo kwamunenge muri koko munenge muri muchirindiro chasekuru. Mungovhara. Manzwa shoko rangu. Apa mukutawira rini? Kwaino musikudaira zuva kumugwere.
davirai mufambidzane natateguru vaone mufaro wenyu kuti muri kusununguka here nazvo. Hakusi kuda kwavo sekuru chikaranga chedu. Apa kana mudamwamwa ndinkwachera ni bwino. Zvanzi naSekuru kana makasuruvara musingandiratidze mufaro handikwanise kuonekana nemi zvakanaka vanangu. Mumva muri kunzwa here mashoko ari kubva natateguru vazukuru? Mamba nyimba imbova kuti iganda ndakupita kwatu kumuyi ndakupita ate kudendemaro kapumura. Ndofunga manzwa rwiyo rwamboimbwa ruchinzi iganda ndakuenda kwedu kureva kuti mudzimu wakuoneka wakuchienda mudendemaro wombonotora mafemo uchiita matare enyu chinyararire zvamusingaone nekuziva. Mumva fara manzwa mashoko angu? Saka nkani yandikureva inkani yakuti imwe ikare muchirindiro mano mudzive kuti kwatiri kupita ndi uku kwatiri kuchoka ndi uku ine nayo kuti ndakura mwani asi zvino na zvinango zvinatembo. Mashoko andiri kutaura aya ndekukuzivisai kuti muzive kuti zvinhu zviri kubva kupi zvichienda kupi. Handidi kuti mubatikane musuruvare, inguva yachona yakwana. Saka ndiri kukujekeserai kwazvo kuti muzive kuti tiri kubvepi tichiendepi uye chivanhu chedu chinoti kudii. Mumva fara manzwisisa zvandiri kutsanangura? imwe arapazvanga imi vazukuru vasekuru Tasvu vepano pamatare mose panana fara pane rane shoko kana chekutaura. pinango yenyangoteko tateguru Kana kwamuri sekuru shiri munoteketera kuna tateguru mune chekutaurawo here? aiwa ni chekutaura. Matare Chokutaura aiwa hapana hacho chakawanda asi ndaingokumbirawo pano vazukuru vamwe vanenge vauya vakuda kungoti nhasi sekuru taitokumbirawo kuti pano vakaremerwa vazukuru venyu musati mataramuka sekuru muvasuke maronda. Chokwadi sekuru pano vazukuru venyu. chokwadi tateguru munofunga manzwa mhururu nemuridzo kubva kuvana venyu vakaremerwa vauya pano avakumbira kuti musaonekane navo musati mavapedzerawo zviri mumwoyo mavo kugedhi uko tingavhare hedu kusapinde vamwe asi varipo ava sekuru takumbira musiye mavapedzera moenda. apa mamba nyimbo ichimbe kuti mbani kuwariyambutsa dindingwe vayambutsa chirombo ichi. Hanzi ndofunga mambonzwa rwiyo rwandaimba rwekuti ndiani ayambutsa chirombo ichi marunzwa? ati kubata dzambo ndiwanda vaboni ndikafuna konya ndopita kutani. Rumwe rwiyo nderwekuti atema gwenzi ndianiko ko kana ndakuda kunohwanda ndichahwanda kupi marunzwa zvekare? Inkani yanu fiti kuti ine ndachosa zvinhu zvako zvakuipa ukafuna kupata zvinango zvazvipatira paponi wapadecha. Idare renyu varoyira ndairevera kuti ko zvinhu zvenyu zvakaipa izvi ndakazozvibata mucharoya neiko muchasara motambudzika musisina zvekushandisa mabasa enyu auroyi. Mumva fara Marinzwa shoko rangu? Mabaterera here vazukuru vataura. Hanzi naSekuru ko ndikakubatirai zvinhu zvenyu zvamaya nazvo ko munozoroya nei? iwe mboni pata sipe yangu kati ndonoti sipe panodzioneka vanhu paripo. Sekuru shiri tipewo grasi vatateguru. Ola tateguru. Ono tateguru vatifufudzire tione kuti pane vakakodzera kusiya vabatsirwa. Vane zvinorema ndo vachasiya vabatsirwa. Vane zvisina kurema. Nai vazukuru Asikana ima asikana vasikana ndifuna munibire nyimbo yakuti bava mukuru panoera. vasikana vepamatare naSekuru imba irwiyo rwekuti bava mukuru panoera. Kana vakomana vekumatare vanokwanisa Vinambira bava mukuru panoera. bava mukuru panoera.
Baba kumana panorema. Baba sekuru kumana pareruka. Baba sekuru kumana pareruka. Bamkuru kumana panorema. Baba taswa kumana panorema. Baba mkuru kumana panorema. Ati nyarao baba mkurubi yangu panorema hapa. Zanzi nyarao baba mkurubi yangu panorema. Mapabata. Baba Tasvu pareruka. Zvinore wati pabviwa naSekuru Tasvu panosara pakareruka. Stove? Ndizvoka mazvisa. Zvakanaka. Apa ndingangane pese pamudakhala apa. Iko zvinoti kutarisa pese pamugera apa vazukuru. Pasi peche panga. Pagirazi rangu iri. Pakuchoka mbavha. Pari kubuda mbavha pagirazi apa. Pano pakati penyu ipapa pane mbavha dziri kubuda pagirazi apa. Mururuko. Mururuko. Maputa akupezeka pomwe. Hanzi mhombwe nepfambi dziri kubuda zvakari pagirazi apa pakati pedu pana. Pauchoka mhombwe na mombowa dzacho. Hati pari kubuda zvifeve nezvimhombwe apa pagirazi apa zvinopombewa nezvinopomba zvacho. Mumva fara? Manzwa mashoko andi kutaura vazukuru. Saka nkani. Saka nhau yakadai sei. Oh, fiti pomwe zikuchoka. Oh. Zvekare vari kubuda pagirazi apa. Popano. Ipo pano patiri pana. Chitove yake mdabaru yatangora yitengone. Mumba ndiani ari kuti mumba. Ndiani rumba. Vari kuita matare avapi ari kuita noise kudai izvi. Sei vasingaremekedze tateguru. Vanyaradza sekuru. Mukafuna kureva ndokoni kunjaka mureve mukondo. Kana muchida kutaura nyaya dzenyongo dzamuri kutaura dzendai kunze kwegedhi munotaurira ikoko. Dzikuchoka kuno kumatelevezori kuno dzamuchide. Dziri kubuda kuno kuzvivhiti-vhiti. Batani ntaro.
Kukunzi varoi vachasumuka wega wakusumuka kuti. Hati murukuzwa, zvanzi varoi vachasumuka vega navamwe vakusumuka. Aunobwereka. Akuita zvibeti-beti. Tipase mazi timame tipite bwino mtengo. Tipewo mvura yekunwa tinwe tipinde zvakanaka kudendi maro tinozorora. Mururu. Apa mundu ndofuna mundu umozi ndofuna kulamusa kuchoka pasi panga. Pagirazi rangu apa pane munhu mumwe chete ari kubuda apa. Munhu iyeye ndiye munhu mumwe chete wandoda kusimudza pano. Mundu yeye abwerera zvakuipa. Munhu iyeye auya pano, auya nezvikwambo zvisina kumira zvakanaka. Pana mundu achitwa Savan Silvester. Hazi pano pane munhu anonzi Silvester here. Ari pano. Lamuka. Simuka. Wewe bwana. Wakadi yako. Tipo mali naSekuru. Unkababona. Unobva kupi muzukuru? Ndobva pano baka pachina morapa. Samora ndo chari cho. Kuti china mhora ndokuti kudinde kupiko. Ndiye mambo. Kwa changamire china mhora. Iwe uri mambo? Uri mambo herewe. Aiwa ndiri muranda. Mugari webo. Ndikuponi kuchita china mhora. Iri kupi nzvimbo inonzi china mhora iyi? Kubva pashowground chidzaka pazasi yese showground iya iya. Munharaunda yedomboshava Domboshava. Ai. Kokoratiza ufiti uchibwera mvuto ndikuponi. Kwaukazotiza uroi kwawaigara kwaukatiza uroi kuti uzogara munzvimbo iyi ndekupi? Muzarabani. Sekuru vari kukuona uchimhanya kubva kumuzarabani uchitiza kuroiwa. Kache ndiramuke angatitangire. Sekuru rega ndikusumukire ndinatso kufamba. Angatitangire. Hanzi ungazotitangira. Ungazovarova sekuru nechidhoma chako. Ukaona ngani ya uyu? Muri kuona vazukuru nauye muzukuru uyu. Nenda sumukawo sekuru. Uyu anopembera. Uyu muzukuru anonamata uyu. Kunama? Silvester kunyeba here kunonamata. Ndinonamata Sekuru. Uona akapinda kuGrecia. Akaenda kuchechi muzukuru uyu. Ana mpando. Ane chinzvimbo kuchechi. Chopa Sekuru. Uri yani? Uri chii kuchechi iwe? Musadare. Hanzi kuchechi murabha uma uyu. Murabha musadare. Sorry Reg. Hanzi musadare kuchechi. Zinaparero atasviriwa natasviriwa. Iwe una magani? Nhasi uno mudare watasviriwa nasekuru tasviriwa nenharo here? Aiwa ndakabvuma kare. Ai una magani? Zvanzi une nharo here? Ndira nharo Sekuru. Ndira nharo. Ufuna ureka ufiti ufuna kupita kutsokora ufiti. Uri kuda kusiya uroi here? Iwe ndi wasisi wazuva kufunga. Zvanzi waita munyama muzukuru zuva rekuvhara Matare ndiwo wakusiswa uroi zuva rekuvhara Matare. Awakomborere. Uri kuda kusiya uroi here unoda kupfuurira mberi nawo. Ndotenda Sekuru ndira kusiya uroi. Wakomborere wanzo. Zvanzi wakomborerwa zvikuru. Ndotenda zvikuru Sekuru. Siku rakufunga ndo siku rakusiya. Musi wekuvharwa kwaMatare iwo ndo musi wekusangana nekupona iwo. Ndinotenda Sekuru. Ndotenda zvikuru Sekuru. Ukazabwerera kuGrecia ate ufeferi bwino. Komati kuGrecia kuna kuona kuti zvakuipa. Kana wadzoka kuchechi ndoda kuzonamata zvakanaka. Kuchechi kwa unonamata kwa unoita mudare yo kune maprofita. Maprofita ayakuonesei iwo kuti une zvinhu zvakaipa. Aiwa vanoona Sekuru. Saka tanganirwa kuzitswa. Saka sei vasiri kuzviparadza zvinhu zvacho? Dambudziko chete rekukwanisa sezvinoita Sekuru ndozvadambudziko ravo. Kurunamiridzo. Tasvu anobata. Aya Tasvu anobata wega. Aya Tasvu anobata wega. Aya Tasvu anobata wega. Aya Tasviwe. yaoneza tano. Tasviwe. Chembe dzazunza msoro. Yaoneza tana. Tasviwe. Chembe dzazunza msoro. Yaoneza tana. Chembe dzazunza msoro. Yaoneza tana. Chembe dzazunza msoro. Tasvicho. Tasviwe. Chembe dzazunza msoro. Tasviwe. Yaona iwe. Tasviwe. Chembe dzazunza msoro. Tasviwe. Yaoneza tana. Chembe dzazunza msoro. Tasviwe. Yaoneza tana. Chembe. Apa mukamba muriyangana musaona zvinangu apa kacheti. Makaramba matarisa nhasi munoona zvimwe apa. Ranga rizuva rasekuru edu ainomira apo nhasi pana zvega.
Wapita katenga zvinhu zvako nabusiku. Waenda kunotora zvidhoma zvako neusiku. Wabwera nazvo. Wauya nazvo. Sajangwani iri kupiwa Zukuru. Pazvinhu zvawabwera nazvo pana chinhu chinarera chagreen. Pamidziyo yenye pari mudziyo wegreen. Uripo? Uripo? Ndio wakasenga zvinhu zvacho. Takura nyamura sipejo. Upite naye, uvheneke, iye anyamureka, abweresa gadzika padecha. Takura glass uende naye. Umusesekedze. Uya muzukuru ndikusesekedze. Uende kona naye. Hande muzukuru, unotora mudziyo wako. Ona chifungura gari moto. Vana vacho vhura moto. Vana vacho ngangouya. Fungura ndi munyamuremeka, ubwere nacho Vana vacho kuudza. Imba ni nyimbo ndichite manyawi. Takura izvozvi chete. Zvababa ava chete. Takura zvababa ava chete. Zvimwe mbavhara. Wabwera weka, reka kurira. Wabwera weka, reka kurira. Wabwera weka, reka kurira. Udaromba weka. Yeah. Silvester. Silvester. Visa bhachi rako pume zvinhu zvako zvine bhachi. Visa bhachi rako rakapfeka pume zvinhu zvako apa zvirege kutinesa. Uita upuma. Enda unopuma jacket rako iro. Uona iro iri. Ya, puma. Zvinhu zvangu. Uchitaura zvinhu zvangu. Akaipa apa chakudi. Hai. Bati wainhasi. Wainhasi kusare pano kwase kutatu. Ini ndaneta. Andichada zvekuroya. Andichada zvekuroya. Zvekuroya handizvidi. Ura kusunungura vana here? Ndira kusunungura naSekuru. Ura chimbondiudzai wega muzukuru kuti mushonga wakabata ndewei kwete ndikumhanyira kumberi chimbotaura wega. Ungambe nyamutaura ndiri chete kutanga ndinda kurombesa. Indakabata mushonga weSekuru. We uchiita sei? Akanga achingori kutaka kuti ndikwe nasikana. Udiwe nasikana? Kozi mukomana. uchiri mukomana. Mushonga wakazoenda kupi? Mushonga yawo ndakaushawa kutoenda ku. Vana vacho vari kupi? Vana vababa vari kupi? Vakambokuudza here? Vakambokuudza nyaya yekuti ndakatoromba mushonga wangu ndakazoshaya kutoenda ku. Ndo nyaya yandiri kupengera iyo kuti sei musina kutanga. Vakambokuudza. Dai musikana baba akambotaura herezve? Havana kumbotaura. Asi makutozvinzwawo nhasi. Makutozvinzwawo nhasi here pana? Hongu Sekuru. Munoona nhau iri kuitika vapwerenyi? Nhau iri kuitika vanangu ndeiyi. Ndofunga padarika futi funga inenge 10 years. Kusvika pari nhasi padarika makore anokwanita 10 years. Ndakamboshanda imwe nzvimbo inonzi Sendawubhesi. Sekuru vakamboshanda imwe nzvimbo kunonzi kuSendawubhesi uko. Ndikabata mumwe mukuru wechechi weZion. Vakabata mumwe mukuru wechechi yeZion. Anga ane 45 years achinamata. Mukuru angaita 45 years ari munamata. Asi akatadza kureurura kuna bishop wake nemafundisi ake akatadza kureurura. Asi kumaperedhisi vemukereke make akakoniwa kureurura kuti achene. Akarara nembwa akaipa vana.
Akarara nembwa iye mukuru wechechi yeZioni akaiponesa vana. Akarara nemwana wake sikana mukuru akampa mwana. Akarara nemwana wake sikana akamupa zvekare mwana. Mwana akasvika kuma 18 years. Mwana wacho akaberekwa nemwana wake uyu kauyo, muzukuru wake uyu kauyo. Akatokura kusvika pa 18 years. Asingazive baba wake. Asingazive baba wake. Asi pandakasvika ipapo. Asi sekuru Tasvu zvavakasvika ipapo. Vamwe nawe munogona makaiona yakabuda mumapepa nawe andikutaura. Nawe iri kutaura yakabuda mumapepa, vamwe kana pane vanogona kutondera vanogona kuirangarira kuti vakamboiverenga. Asi kwandiri akafuga masekuru takureura muzuva ranhasi. Asi mukuru weZioni yeye kuna tateguru Tasvu sezvo akakoniwa kureurura kumaperedzinsi yake nevakuru vechechi yake, asi kuna sekuru Tasvu akapfugama akati sekuru ndoda kureurura akapupura zvose. Ndikatenda kutora zvinhu zvako zvawaitisa gondo. Kusvikira sekuru Tasvu akamutuma kuti inotora gondo waturuka rako rawaishandisa kuti uberekese imbwa nemwana wako, akanotora akauya nazvo. Ndikazvibata ndikazviponda. Sekuru Tasvu akazvibata vakazviponda pajekerere pachita chevanhu chinodarika zvamuri. Chinzwa munhu kunakidza kwazvo. Chiteerera munhu zvakazoitika vazukuru. Anodarika 15 days. Iye mukuru weZioni haana kuzopedza 15 days achirarama. 15 days. 15 days haana kuzozipedza achirarama. Akabva akika bucket. Amene yo kuti uda mazuva mangani kurarama. Ndiri kudzoka kwauri Silvester. Silvester, ngomira Silvester. Sekuru vari kudzoka kwauri. Zuva ranhasi ndozora uda mazuva mangani kurarama. Kubva pazuva ranhasi rawareurura Silvester, sekuru abvunza kuti uri kuda kuti vakupe mazuva mangani ekuti urarame panyika. Ndikumbira kuna sekuru kuti ndiite hara wahuru. Hara wahuru. Ko vanhu vaimbokanganisira uchiroya vana vako avaitadza kuita zvinobuda. Ona mwana kuti angane mashava anorwa nezvinhu, kuti angane madhimoni, chii chigere kuitika. Ko kumhuri yako yawaikanganisa. Uyu muzukuru aiwa mwana kana pamukomana wangu. Uyu mukomana. Muzukuru mwana wani. Mwana wangu Vashamuyarira. Saka iwe chii chiri kuitika mhuri dzako? Pari zvinezvi ndasati nyakona dambudziko zvaraka nekuti ndakumasoina. Usaona dambudziko takudzokera. Dambudziko raripo nderekuti munyama vana munyama. Okay. Hapa anga painiro pa. Izvi ndezvo zvirape. Ndezvako. Pane chanakabata rimoko mawo. Sekuru akabata rimoko mawo. Kandi pfeka nhumbi dzese sari ndine naked mari session. Kana uchida sekuru apfeka nhumbi dzakapfeka wasari wakashama. Andikureritsise sekuru. Ndotanga ndoita iri basi. Mhuri yacho ya Silvester sekuru kuti ponda iri zvigoma za Silvester. Rakatora rakashayika. Ngatwara bhizi. Kana chita ndode yangu. Okay. Chita ndode zvoma ndode basi. Donza Silvester sekuru zvemo. Garabasi. Iwo chigara basi kwa Silvester. Kutodai makonde yako kana kunyatsaona kutoa. Ana mazi ngandisa. Ane mvura. Kaita kutola basi basi. Kita bangun. Dorama kubomkati.
Oi bai kama ngono. Ngono nyala ngati. Ndamchimbirira sekuru azikuti. Ingana munhu kana achiswa mubhoki mugwa chamanto imbiro. Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa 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 Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. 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 Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. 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 Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. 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 Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. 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 Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. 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 Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. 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 Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata ega. Mvula mtaronyere. Aiwa Tasvu Mvula mtaronyere kumane. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. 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 Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. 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 Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata. Aiwa Tasvu anobata ega. Aiwa Tasvu anobata ega.
Zinofuni yako hiyo. Wewe, zinofuni yako. Kuona ndo usione papa mashina. Amsadare. Ava ndo vanonzi Amsadare kuchecha. Ndo mudare. Dare guru. Dare guru ra Emmanuel. Dianu. Dare guru. Dianu. Une naro ere. Bakamecha. Ndechani chikwambo. Iwe ndechani chikwambo. Cherera saimese taurisa muzukuru chikwambo ndechani? Ndechangu. Iyo funza baba wako yapa. Yo funza baba wako wewe. Nai baba nyoka ndeyani? Aiwa, ndiyamu. Fapa ndombi. Unorinzwa ere mkweli? Sikunzwa mwana wako taura zvanonzwa. Adodona nikuchema. Uzashimbuza muzukuru. Uzashimbuza ari kupesera ngo kupesera naye. Simba semurume, zvisimbi semurume muzukuru. Bemen enough. Ane mninginera apa kana mkomo? Pane mninginera muzukuru kana mkomo wake? Pane mzukuru. Panani? Pane muzukuru. Muzukuru mkuru. Uya apa ndo muzukuru mkuru? Ndiani wako? Mubvunza kana naye mkuru. Unoti mkwe kuri. Ada kusira mukadzika. Chimubvunza naye chinde chani chara padhuze. Yo ndono mukadzi akurwara. Ndiani wako? Iyanzadzi. Iyanzadzi ndi. Anziyaenda basa reko mkweguri. Taura pachena usunungure. Shokati ngati ndakatora mushonga ngomwera isina. Saka ndorake nacho. Ndamuzikuru. Aya ndokufuna ndorake nacho ere. Ndamuzikuru.
Ora rava parakira apa dambudziko. Musadara musanyora 14 nhasi. Dzekuti akabana futi uyu. Ndamanengira 14 days. Nhasi uyu ari kuchekwa nyora dzake 14. Akangobata zvekare urombo apiwa 14 days kicking the bucket. Saka sekuru yaita basa renyoka ichi chavaita nayo. Nyoka iyi yaishanda gondo aturuka kusunga mari, kusawana zvinofamba minyama mumabasa, kusapiwa mari dzinoshanda dzita vana vamwe. Kuti dzagara zvakanaka mukati medzimba. Kokuuraya. Kuuraya touraya futi zvekare. Yakauraya nani? Ngataure ega iwe. Iwe. Aiwa aita sasa kuda kunyeperana. Kana uchiti kunyepa takura chinja kuenda. Pamba paka fam. Aiwa, iwe mzungu. Right. Mwana uyu akauraiwa nani? Kana tsoda ndizvo ndinise. Aiwa kadoti kana padai. Ndinise ku. Taura muchosho kwadi usunungure mwana wako. Ndinise ku. Ndiri mwana. Muudze kuti sorry mwanangu ndakakurayira mwana wako. Sorry mwanangu ndakakurayira mwana wako. Sorry mwanangu ndakakurayira mwana wako. Unozvinzwa here? Ndozvinzwa. Chiparigerera ka. Komkoma. Sorry ndakazurayira mwana wangu. Angaita sei? Chikonzero chaukamuurayira. Aiwa, uroi angaita sei kuti muuraye? Ana chaka mukanganisa anga achiri kumuzambiki kwanga ngwa. Angari Mozambique? Ngari Mozambique. Ndobva kwapo. Ndakatora mutoro. Asangasinga wewe kumba? Aiwa aiwa achitotita zvakanaka. Kuzvinoya kuita zvakanaka saka uya kuita zvakanaka uchamuuraya futi ka. Apa wapanyera uya uchamuuraya bozi watsika pano. Ukutenda shuwa? Ndotenda nomwangu. Ndotenda. Saka papa ida kutofa mumwe here? Taura bvunza mwana wako akubvunza. Nai baba papa ida kutofa mumwe here? Seri mwanangu rogona kukonzera dambudziko bwana. Papa ida kufa mumwe pane mumwe here angari pachijaro choda kuuraiwa. Taura munhu achangada kufatana nhengi ndo anoda kuuraya zviperi. Razo ari kusunungurana nhasi. Hapana papa sina asingoti matambudziko. Alright kana wati papa sina right saka iye zvino yanga kurarama nei yangada kujachi. Dambudziko rei? Kuti cho yauda kuti futi vana vangu futi. Kwemimi ati mukuti hapa yange asingadi kuuraya here? Imimi kuti yange da kudya futi vana vangu. Kurati kuda kutouraya. Akatoraya vaviri. Saka ida kuuraya futi here? Apa yakada kuuraya ntaura munhu adakuuraya kuti usunungure. Angada pachijana. Angada pachijana. Angava nejana. Asi uda kuramba uchida kumuuraya chete. Apakira zvempiri. Angajana kuti aende ndokumana ari kumozambiki futi. Kuno Mozambique? Nomuzivera ari Mozambique. Paradzai. Paradzai ndiye ari pajana uda kuuraiwa. Usaisa hembe. Zvimadhiri zvempiro. Suruka. Sungoisa. Ndakabereki zvakadai choenda kunona Matare kunotendeuka. Vasingaende kuchechi ndikuona ari maKristu. Aiwa vakataura vanhu vachinzwa kumasowe vaiti chi? Masowe vaitoda kuti betera sanga asingazigoni. Vaitaura chazo kuti pamba hapana mira zvakanaka. Pane chi? Vaiti pane chi? Iyo nyoka vakamboitaura pane nyoka inototyisa. Haisiyo yekobra. Ndiyo iyi. Vakaitaura. Saka munoti kuti ine basa rabatwa nasekuru naye pamusiwo mwabuda mubedroom menyu. Iri pavharanda haiziro here? Kumuzara vari kwatakasangana nyoka. Ndombosha haiziro nyoka yamakasangana nayo here pavharanda. Alright. Kudani vakasangana vakaitiza kuno kwakaona kuti domboshava. Inhirikira ndakasangana nayo kuno inonzi Muzamushai. Sikukuiri. Ndara. anzi ndara Nebhemba pamusana. Ndatakasangana nayo tikaura. Mukaura yanga iri yani? Takaenda hoko kwakutsvaga ndiani. Sai ndiani futi? Seku chimusunungura iseko. Chimusunungura iseko. muvere chisoni tiu Chimusunungura iseko. Aiwa. Mushofunga. Wachena. Karemerere. Aiwa. Makunonzi musondo simanje kuchechi. wapa usadare Chero kuti apostoli kudi zvakakunaka nokuti. wapa usadare kune vapostori Yes. shamari kusheza sekuri Sekuru. Mune 20 rand petrol diesel. Ya, ndotsvaga. Vipa 20 rand. Mkomana ngapo 20 rand maitenga diesel. Andi ampondi msemdra for peace. Plamba alipo hivyo.
Moyo waoma, inani niende kule, nyoka kule ama. Niende kule. Moyo waoma, inani niende kule, nyoka kule. Ana paruka ile mari. Niende kule. Moyo waoma, inani niende kule, nyoka kule ama.
Hanzi nyaya yamaona nhau inoita zvakadai nhau yakaipei. Mundu akureva padetsa kuti mwana wako uyo ndinidaya. Munhu achibuda pachena ega achitaura ega kuti mwana wako uyo ndini takatya. Asi apa tinoda kufunika mtima orimba okutsudzura kugachira kuti zvidachitika kare nakusadziwa apa takuimira zvakutsogoro. Zvinenge zvakutoda mwoyo wakasimba wekugamuchira zvakaitika kudhara tichitarisira zvichaitika mberi tichitarisira kupona kwedu handiitika. Uri kunzwa here mukomana? Tsudzura madhara ariva padecha. Iye udapita kamutenga aripo kana aripo kuramba auya pano tsopano tamumenyera zvinhu zvake achosa zvinhu zvake eka areva kuti iyo zvinhu zvanga sorry fredade kuchoka tsopanapa nakutsogoro paripo pomwe zvichachitika. Zvanzi nababa zvanzi nasekuru usarambe wakaomera mwoyo baba nekuti baba wakaenda unovatora ukauya navo vega baba vari kutotaura vega zvakare kuti ano sekuru ndakabata nekusaziva asi pari zvinhu izvi rasvika zuva rekuti ndisunungure vana vangu pane zvese zvakaitika ndakuzvisira kumashure kumberi takutarisira kurarama kwakanaka. Chirigai kumenyana? Chigarai zvakanaka chirigai kuramba muchinitsana handiti? Apa namangwara angu ndichakupasani mukarowana zvirikwai mutsogoro mukupara mirando. Hanzi apa nemishonga yangu yamuchabva nayo panapa ndichakupai zvava kwamuri ndakakupai makaenda mberi makatanga kunitsana muchaita mhosva. Hanzi uchingomuramba mai muchete nekufa ipapo. Iwe ona nyaya idaitika ndekuti vantu avanayo kuramba uchitsogonesa vanhu kani mari redu kupaona kana zvinhu zvamara zvitofera ukabata pomwe vana vanokupana nambadza. Hanzi usabate ukabata zvakare vana vanokuuraya. Zvakaitika takutarisira zvimwe kubva. So taura wega mwanangu ini ndasunungura na moyo wangu zvinhu ndakabata auna kubata unaenda kutora nyoka nekuziva ukabata nekusaziva asi miko dzawakaodziva ukanyenga munhu ari kumwedzi ndisaka mushonga wakarasika ukaenda wazvinzwa azvisiriso kanyenga munhu ari kumwedzi mune mhiko naye dzonyere chamira fa koko munhu akudza daiwa ndiri kumazuva angu anzi aiwa kamira nikuita kabodzi mushonga wauruka nekabodzi kai ndokubira kuna sekuru vatatu ndikuvatenda ibasa iri Joshua ndokutenda sekuru ndiri kumapostori kwenguva asi mapostori vaingotaura kusvika apa hapana kasvika iyewo mwana ndiri mutenda nekuti mamunza akanditora hatakanamboita naro takati tori mugwara tawana nokubatsira unoziva zvinhu zvinoitika unogona kushayiwa kuudza pachera kuti inini ndakubatsirwa but zvichitokutambudza madzimai anga andoziva but indaigara ichitaura wani handaitaura here kuti zvinhu zvinofanira kufamba zvakadai kana munhu akabata zvinhu zvinoenda kwana sekuru Tasvu zvinosara ikoko hakuna imwe nzira yekuti unobvisa uroi naye kunze kwokuenda kwana sekuru Tasvu ndandisingatauri here ibvunzo mwana waitaura saka makadii kundiudza kuti yaendei saka maiida kanyuka dai ndisina kuuya kuperekedza muzukuru airwara dai ndisina kusvika panari handina kuuya ndichitsvaga kuti buruburo ini ndakanga ndiperekedza mwana ari kurwara handabhuya chiti ndikuita kutotsvaga kuti baba muro ini ndakauya nemuzukuru ari kutambudzika ndakati hande unobatsirwa saka izvi zvabva kupizvi saka pandaitaura pese kuti kana munhu akaromba ngaende kwasekuru Tasvu anoziva zvinhu zvake maidi kungozviteedzera mongoita maida nyoka yenyu maida kuti tipere kufa
manje inini ndine wamakarikoniwa kusvika pekupedzisira handifi zvemanga manje wasvika panapa yawo wayambuka ndaizviziva kuti muri kugumira munzira iwe unonzaniwe Silvester Silvester kuma TV here hayo yo Silvester here kungofanana kumazita right una musunungura uyu ngachenda hapo ndipo wanyora dzake 14 aende kudare kwake zvakanaka andika ndakusunungura muzukuru wangu so anenge aenderere mberi nebasa padenga panenge pakashama kudai nai chasara tichibatsira vanhu vashoma shoma ndikusunungurei mwaka nenguva aizoita tapinira basa vandibvisira alright rigani mbotora zororo shoma shoma ndimbosunga machira asungwa andika ndobva ndakudedza ndobva ndakuitira basa rinhu vakwere vangu kusunungura fambe kuri kukwera pana umwe royo wakabatowera rapo ndimi wapi munobatsirwa vese muri pana munobatsirwa amuri vashoma stiri pana mwaro wakabatowera pane vamwe varoyo vakabatwa vakapiwa tsvimbo here right avada kutaura muchinzwa so unoona zvazvinoita vazukuru vangu ini ndonzi sekuru Tasvu tobve yakiyondi aivai chererai munzwa vazukuru ini ndini ndinonzi sekuru Tasvu mukuona apa tiri kubuda payoutube tiri papa ukaona mwana sekuru Tasvu aye vanoramba kubuda pavidhio live chereresai munzwe vazukuru ini muri kuona pano wamakatarira naye live masikati machena ndini sekuru Tasvu vacho handiti muri kuzvinzwisa vazukuru ndiri kubuda iko zvino zvilive payoutube also live pafacebook handiti kavazukuru ndini Tasvu hakuna mumwe Tasvu zvekarewo piri ukatarisa mumafacebook panosvika 8 machats vakatora picture asi pari zvino ndakuita live Facebook live iko zvino kuti munenge muchindiona iko zvino zvimakaenda payoutube kana pafacebook pepa munoona paka outline wana sekuru Tasvu dzimwe mbavha dzakaba zita rekuti sekuru Tasvu vakatora picture profile pic mufananidzo wasekuru Tasvu vaina gogo vakaisawo ipapo vakati sekuru Tasvu vakaisa phone number dzavo dzinova dzisiri dzasekuru Tasvu achitika vazukuru yangu phone number 078-461-4908 saka pamafoni number yamuchaona aripo pana nasekuru Tasvu vakaoutline apa kaya mafoni number ese wa ndenhema ndeana sekuru Tasvu venhema saka phone number dzasekuru Tasvu vedu vazukuru ndo dzamuchaona dzina 078-461-4908 mazwa vazukuru 078-461-4908 078-461-4908 manzwa vazukuru iwe dzina phone vane mafoni izvo zvingavaende palive izvo vari kutoona zviri kutoitika izvezvi dirita izvozvo itodirita zvino zvongochitora pana pamuzukuru torai phone yacho ndave kuno ndo vanobva vazoenda unoedita vanhu ndombavha dzinozonoedita bvisamasiri pasiwe bvisamasiri pasiwe chimboisa muomo tozoita leti chimboisa muomo una zvazvinoita imi vazukuru membi dai so ndichitaura mutora mavhidhiyo mavhidhiyo yavo wakuona unoposta unopamba mbavha dzenziya dziyanika imimi vanhu munouya pano imi muri kudzivisa zvitoa makatora mavhidhiyo sekuru Tasvu makuposta mupambavha dzinenge dzakutumai saka ngatisadare vazukuru uya nemufoni uya ngachitora iwe shaiwe wakapfeka chitopu cheredi tipo zvekari foni yako awe musiyei idzi dziri pakombe apo idzi runhara ruri kubudisa live yasekuru ndeiru randakabata uru izvezvi enda papeji pasekuru izvezvi utoona live yasekuru izvezvi ndo zviri kutotorwa ipapa izvezvi unotondionawo inini zvega izvezvi yakanzi sekuru Tasvu hwani izvozvi kutaura kuno tiri kubuda live izvezvi ndo live yasekuru izvezvi achada taneta ndifunga kutenda kuti yakatonzi live izvezvi so iwe Sly une mamwe mashoko here yoda kutaura kwazukuru sandavhara kuti ndiri zvandako muzukuru wedu Robert ameno kana une mamwe mashoko aunoda kutaura kuvazukuru wakasununguka kutaura sekuru vasati vavhara Matare ndakada kubvunza sekuru kuti pane vamwe vaya vanozofona vachiti tarwarirwa iwo Matare akavharwa panofambiswa sei ipapo right munoona kana pakanzi pachipatara pane nguva inovharwa kana pane nguva yemaemergency vanenge vasangana nematambudziko pakati apa vanouya ndo atinoti maemergency nai hazviri kuti kuvhara kwangu inini pamuswa pemushonga anenge aripo kunyange munhu auya nditoziva kuti uya kuda zvakati uya kuda zvakati kunyange sina kudedza tateguru zvakanaka vazukuru teereresai kandi kuda kutsinira zvataurwa natateguru chingava chipatara chinonzi chipatara chakavharwa
asi pachipatara panotorarama pana nesi anenge aripo achimirira kuzobatsira maemergency. Handiti vazukuru, nemiwo zvekare muri kudzidziswa nasekuru tasvo kuti mudzimu bedzi ndo watisiri kuzokwanisa kushedza panguva yataturika machira nekurongedza mudende maro machira, asi chipatara chichange chakavhurwa kune avo vachaita emergency. Chipatara chichange chakavhurwa kune vacharoverwa mwana nechidhoma, mwana haangazofa chipatara chakavhurwa. Mishonga tinenge tinayo kunoku, tinenge tiripo, tinokupai mishonga poshi. Piri, tine vamwe vane zvikwereti misidzanwa yasekuru, tinokugamuchirai zvekare panguva iyoyi machira paanenge akapetwa ari mudende maro. Vane mingawa misidzanwa yayo nasekuru, munovafonera muchitaura navo, vanokuudzai kuti munouya musi upi neupi mosangana nasekuru pano mopedzerana navo pamisidzanwa yezvikwereti zvamakasidzirana. Vanoda kudzosera mishonga, nekuti mishonga munopiwa mishonga unogara nawo kwa 1 week. Kuti uzodarikidza 1 week uzoita 2 weeks usati wadzosera hazvizoita. Saka vamwe vanhu vakadaro iweya munofanirwa kufona kana mazuva enyu akwana, kana mazuva enyu mukawirirana nasekuru zvamukawirirana, munenge muchifona muchitaura navo, vanokupai mukana wekuti muuye kunoku muchisangana navo. Asi Matare kunenge kusina. Handiti kana zvikwambo totobata futi ipapo. Kunyange zvikwambo, chikwambo chakatokurova chikakugara muchipfuva, unotomhanya pana vasekuru vanotochidii, vanototibata chikwambo vanotochidii. Kune vamwe varoyi vachiramba usafunze ndikafara nhasi mangwana handisi kubata. Kunyange vamwe varoyi varipo munongobatwa chete. Handiti vazukuru, kubatirai chete zvinhu izvozvo. munongobatirwa chete zvikwambo zvenyu izvo panguva yamuri kuti sekuru vari pazororo iyoyo vanongobata. Ndatenda vazukuru. Zvakare sekuru, kurudzirai vazukuru venyu kuti inini handisi n'anga, handione zvinopfuura imimi. Chandinoziva zita renyu, phone number yenyu neadresi. Zvekuzondibvunza kuti sekuru izvi vanozvigona here, handigoni kuzvipindura. Nekuti ndikazviziva kuti munozvigona ndingatiita Matare kuSly Media. Saka udzai vazukuru venyu kuti kana uchinge wafona, hazvinei kuti ndiyani ari kudaira foni kuvazukuru venyu, vabva vatsanangurirwa mibvunzo yavo yese vabvunze kwamuri ikoko. Ini chandokwanisa kuvapa nhamba. Mandikudaire ipapo saka kure. Vazukuru vangu muri kundoona ndikutaura ndiri panapa. Inini handirombese. Asi zvimwe urwere hwekuti hauna kusikwa nawo. Ungave mudumbu, musoro, kurwa nezvikwambo, kumutsa mudzimu, kuita sei, kugadzira makuva, kubvisa zvakaipa, izvi zvese zvindogadzira. Andidika? Zvese kubirwa, kunza lake zvese ndogadzira. Charisingaite chete, handi kuti mupe mubvunzo kana pafoni. Kuti aiwa ndakabirwa, kana aiwa ndikurwarirwa munozvigona ne, kana mwana wanga ndibundu kumusana, ndati chivanhu chese uyai pano. Isiri zvokubvunza pafoni kana muzonetsa Sly, kunzi Sly tiudzwe kuti zvakati vanozozviita sei. Sida isinganga ndini. Nerumwe rurimi zviri kuedza kutsanangurwa nasekuru kune vazukuru vanofolowa sekuru Tasvu kana muchinge mavada. Zvavari kuedza kutsanangura ndechekuti imi vafona kuna sekuru Tasvu, unofona nyangwa sekuru ndinokuwanai kupi, kunodiwa mari yeconsultation fee bedzi nenguva dzavanotanga Matare, ndo zvinotaurwa pafoni apa. Pafoni apa taura kuti sekuru ainini murume wangu akaenda negirlfriend, saka sekuru ndiudzei kuti imimi ndoda kuti mumusunge, akasiya picture yake kunoku, ndoda kugadzira picture yake imari isekuru. Aiwa hazvinzarwo. Vanenge gona kugadzira vari kunze kwenyika vaye ndogona kuvaitirawo pafoni nemavideo call vari kunze naye. Kusiya kwevari diaspora ndo vanofona kuna sekuru, ndo vanotenderwa bedzi kugadzirwa online. Handika vazukuru, kana uchinge watonzi nasekuru nyaya yako yakamira sei, ndo paunotaura. Kana zvida kuya kunouya paground. Kana nyaya yako ichisungira kuti uuye kunopa 1-on-1 nasekuru ochiuya. Kana sekuru kuti nyaya yako ndokwanisa kuita online, vokuitira uri kudiaspora ikoko. Mishonga vanokutumira neDHL kana neFedEx inosvika. Tokumbira sekuru mushedzere namba dziye zvekare, musingamhanye nhereka kuti kune vamwe vanonoka kubata vabate. Vanonoka kubata tereresai nhamba dzetu akuchishedzera zvekare poko. Nhereka. Poko tunoti pashoma nepashoma. Handitika? Tateni. Takuti 078 nyorai vazukuru. 078 461 4908. 078 461 4908. Kana kuti idzo dziri pachiguruguru idzo dzakanyorwa apo idzo. Kana kuti ndedzidzo dzakanyorwa pamotokari panzi sekuru Tasvu apo idzo. Nhereka zvekare. 078 461 4908.
ndo namba chete yandoshandisa iyo pangava pa WhatsApp ndobedzi nhamba inoshandiswa nasekuru Tasvu pangava pa WhatsApp kana pa direct call ndiyoyo vanongori ne1 nhamba bedzi. pa Facebook pangava pa Facebook ndiyoyi zvekare, Pa email ndiyo zvekare, pa email pacho ndiyoyi zvekare, pa Google, pa Instagram, pa Twitter inongori iyoyi. Tatenda. Musabhipe please, ndapota. Musabhipa. Tatenda. zukuru wangu aende kuseri kwa wakomana vokunyorai. Sly Media TV, building bridges.